Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Mbiri yese tinopa kuna Jesu Kristo upenyu wedu nezita la Jesu. Thank you Jesus. Oh yes, shata la mahande kibradia. Thank you Jesus. Makatifira Jesu pamuchinjikwa. Haleluya. Nasi nokuda pwenyu tabano upenyu usingaperi kuburikiza Baba nokutifira pamakaita nezita la Jesu laka paradis sata la mahaya. Thank you Jesus. Makatifira pamuchinjikwa kuti isu tive no upenyu nokuda pwenyu. Hallelujah. Once again, thank you for your time for listening to our broadcast, The Voice Daily Devotional Broadcast. Mwari wo kudenga ngabakuropa fadze kwese pauli nezita la Jesu. Hallelujah. Say I love you Jesus. Muzuba na nasi lichadzizisa shoko ramari nemusoro we shoko unoti Kristu upenyu wedu nezita la Jesu. Shoko redu lichadzizisa kuva mu buku ya Luka chapter 21 from verse 33 up to 36. Hallelujah. Ngati vurei mabaibeli edu panguwa ino. Hallelujah. Verse 33, Jesu unotaura mashoko achiti denga ni nyika zichapfuvura asi mashoko angu haangatombopfuure. Hallelujah. So iwe so kufunga kwako haumbozibvunziwa here kuti sei Jesu vachiti denga ni nyika zichapfuvura asi mashoko angu haangatombopfuure. Hallelujah. Ini ndoona sokuti mambo Jesu vaidaro nokuda kwokuti vanoziva kuti mushoko raMwari ndimo mune upenyu kudarika zvimwe zvinhu zvese pano panyika. Haleluya. Shoko iroro ndiro Kristu upenyu wedu. Kana uri mariri uri mukati meupenyu, kana uchirarama nokuda kweshoko raMwari une upenyu. Haleluya. Kana ukagara mariri denga nenyika pazvichapfuura ivo Jesu vanova shoko havangatombopfuuri kana uri mabari ivo kana vari mauri zvakare, asi vacharamba varipo nokuti ivo ndivo upenyu hwedu kuburikidza neshoko raMwari. Haleluya. And verse 34 inobva yati chenjerai kuti moyo yenyu irege kuremedzwa nokudyisa nokubatwa nokufunganya pamusoro pezvinhu zvoupenyu huno, kuti zuva iro rokuuya kwemwanakomana rirege kukuwirai seriva musingazive. Hallelujah. Say I love Jesus. So now kureva kuti kufunganya zvakanyanya pamusoro pezvinhu zvoupenyu huno, pakuti hako unyanye kufunganya nezveshoko raMwari rinova upenyu hwedu nokuuya kuchazoita Kristu otora vatsvene. Haleluya. Iwe uchifunganyawo kuti saka iniwo ndichazenge ndakamira papi nezuva iro Kristu rachauya kuzotora vatsvene vake nezuva rokupedzisira. Haleluya. Verse 35 yobva yati nokuti zuva iro rokuuya richawira vese vagere panyika yese. Saka chero ukava munhu unotsinyira vamwe, chero ukava munhu anodeura ropa, chero ukava munhu anozvikudza. Haleluya. Ziva kuti kutsinyira kwaunoita vamwe uye zvese zvauri kuitira vamwe iwewe uchiona sokuti zvakanaka. Haleluya. Ziva kuti zuva rako rokufa rava kuswedera, uchapinda pasi ugondotongwa pamusoro kudenga naMwari. Wadiwa uya hako upupure kuna Jesu zvese zvawakaita mukati meupenyu hwako, pamwe wakapomba, pamwe wakadeura ropa revanhu vakati wandei. Haleluya.
uya kuna Jesu, upupure, ukumbire ruregerero, utendeuke, uve mwanakomana wa Mwari akanaka. Jesu vanoti uyai kwandiri kunyange mune zvivi zvakadzuka seropa. Jesu havarambe kukugamuchira. Jesu havarambe kukuregerera. Zvisinei nokuti wakapara mhaka dzakakura sei dzingagona kutongwa nevanhu kuti uyu munhu uyu wakauraya vanhu vakawanda achiroya, asi Jesu havanei nazvo. Chavanoda kuti iwewe uuye kwavari, upupure nemwoyo wakachena, nemwoyo wakavhurika, uchitaura zvese zvawakaita pamberi paMwari. Ivo Jesu vachakuregerera. Ivo Jesu vachaita kuti ugotanga kurarama nokuda kweshoko ravo, ugova neupenyu. Haleluya. Hakuna munhu asingafi pano panyika, but zvinoenderana nokuti kana wafa umire papi, nokuti kana ukafa usina Jesu, kufa kwako inhamo chaiyo, nokuti uchatambudzika kwemakore mazhinji uri kumusoro kudenga. Haleluya. Hakuna munhu anozviti ini ndiri powerful pano panyika, asi tese tiri pano panyika kudai tinoraramiswa naKristu anova iye upenyu hwedu kuburikidza neshoko raMwari. Saka hama mudikani, sei usingauyi kuna Jesu? Kurumidza kuuya kuna Jesu ugova neupenyu usingaperi pazuva iro rawachozopfuura pano panyika wava kudenga. Haleluya. And verse 36 yobva yati, asi rindai nenguva dzose mukumbire, kureva kuti kana mukatadzira Mwari ndiyo nguva yacho yokuti muuye paari, yokuti muuye pamberi pake mukumbire ruregerero pamusoro pemhaka dzamakapara muri pano panyika, pamusoro pezvese zvamakapara musati matanga kurarama muri mukati meshoko, musati matanga kurarama muchiziva kuti izvi zvakanaka nezvakaipa. Nokuti munhu asina kubvira ambotendeuka tinomufananidza nomunhu wakanga asati aziva zvakanaka nezvakaipa. Haleluya. Saka kunyange zvivi zvako zvakakura sei, uya kuna Jesu. Jesu vachakuregerera. Nokuti ukasauya kuzokumbira ruregerero kuna Jesu, vese vawakadzvinyira mukati meupenyu hwako, vese vawakadzvinyira mukati meupenyu hwavo vari kuchema kuna Ishe Jesu, vari kuchema kuna Mwari kumusoro kudenga, kuti munhu uyu wakatikanganisira upenyu hwedu, kuti munhu uyu dai akanga asiriye pamwe ndaidai ndiri apa neapa, dai akanga asiriye pamwe ndaidai ndakaitawo ichi neichi, asi kuti iwewe hauzi kuda kuuya kuna Jesu kuti Jesu vakuregerere mhaka dzako dzese dzawakapara usati waziva Mwari. Uya kuna Jesu kunyange une zvivi zvakakura sei, ivo Jehovha vachakudzikinura, ivo Jehovha vachakuregerera vakakupa upenyu ukafanana nevamwe. Haleluya. Jesu ndopavanoti uyai mukumbire kuti mugone kupukunyuka pazvinhu izvo. Zvipiko naye hama mudikani, izvo ka zvamakapara nokusaziva, muchiona sezvakanaka panguva iyo musati mararama muri mushoko raMwari, panguva iyo musati magamuchira Jesu mukazvarwa patsva. Jesu ndopavari kuti uyai kuti mugopukunyuka pazvinhu izvo, mugopukunyuka muhondo, mugopukunyuka kubva murufu, mugova noupenyu kuburikidza naKristu. Haleluya. Uyai kuna Jesu Kristu muve neupenyu butsva maari, nokuti iye Jesu ndiye upenyu hwedu kana isusu tichinge tauya kwaari kuburikidza neshoko ravo. Haleluya. Mwari vakatipa mwanakomana wavo mumwe chete anonzi Jesu Kristu sembesa yavakadzvara muvhu, kuti kana ichimera imere nedzimwe mbesa dzakanguri dzadzvarwa muvhu dzakanga dzisingakwanisi kumera dziri dzega, kuti dzigomerawo dzigovawo neupenyu kuburikidza nembesa imwe chete iyoyo ivo Mwari yavakadzvara inonzi Jesu Kristu. Jesu Kristu mavari mune upenyu. Haleluya. Jesu Kristu kana ukauya kwavari uchawana upenyu. Jesu Kristu kana ukauya kwavari uchabviswa murufu ukawana upenyu. Haleluya.
kuburikidza neshoko raMwari, kuburikidza nekuuya pamberi paMwari tichipupura mhaka dzese dzatikapara, tichava noupenyu muna Kristu. Haleluya! Kristu ndiye upenyu wako iwewe neni, hama mudikani, nokuti tese patinofa tinotarisira kundogamuchirwa naye kumusoro kudenga, tichipinda muushe hwekudenga. Haleluya! Ishuviro yako iwewe neni, hama mudikani, kuti nezuva iro kana isusu tichinge tafa tapfuura pano panyika tindogamuchirwa una Ishe Jesu Kristu, tichipinda muushe hwekudenga, kwete kuti isu taitambudzika pano panyama tondotambudzika kuti zvakare pamweya. Haleluya! Uya kuna Jesu. Jesu vachakuregerera. Jesu vachakubvisa mukuchema kwako kwose. Jesu vachakusuka zvitadzwa zvako zvese zvawakapara. Haleluya! Nokuti kana iwewe uchitenda vadzimu kuti ndivo Mwari wako uchiri pano panyika, zvese zvaunoda zvichiitika. Saka pakufa kwako sei uchitarisira zvakare kundopuwa upenyu na ivo Mwari kumusoro kudenga? Iwewe pamazuva awakanga uri pano panyika wakanga usingatendi mavari ivo Mwari, but apo kana iwewe wafa unotarisira kuti Jesu vachandokupa upenyu usingaperi, but iwewe wakanga usingavatendi uchiri pano panyika. Hama mudikani, uya kuna Jesu. Muna Jesu ndimo muna upenyu. Haleluya! Vadzimu vanhu vakanga vachitoraramawo pamazuva avo vachiri panyika, vane zvizhinji zvavakatoparavo, zvavaitodhautawo kuti kana isusu tichinge tazofa tichandopindawo kudenga here nezvatakapara. Haleluya! Saka munhu unopa upenyu ndi Jesu Kristu, kwete vadzimu. Uya kuna Jesu, ubve mukunamata zvifananidzo, nokuti zvifananidzo hazvipe upenyu kunze kwaiye Ishe Jesu Kristu. Ndiye upenyu hwedu kana tikatenda maari. Haleluya! Ropafadzwa hama mudikani, muna Jesu ndimo muna upenyu. Uya kwavari vachakuitira zvakanaka nezita raJesu. Amen. For you to be able to send in audios of these teachings every day. Also, if you have a prayer request, you can call or WhatsApp us on this number +27 61 916 4897. Once again, I'm Apostle Miracle Prince. To God be the glory.